kuti handiraure vanhu sachi but vanhu ndo vanondiraura. Ndakadanana naBagga, hatisa ndakatangodana naye aiwanza zvekudhakwa, you know. Bagga munhu anofungisisa. Chisvikira mbakwana Bagga ane mumwe mukoma vake mvua tobuda panze zvikanzi ma1 komana mwa mushonga vemakonzo angari kwambia dhokasi ari kungorutsa chitobva panapa bhukwezi vabereki vaBagga vari kukurova. Alright, Colorfull. Ure. So Mbida munhu angori neyo unoziva anongoda mabhebhe. Saka itondinyenga madhezi ekahwendi president. Ndichimuramba so pataka mukomana ndobva azoenda kuclash. Aida kuclash kamwana but atoimba vahuni ndakati kutotrenda kazese mukomana. So Hwinza munhu yekuti ane hutsinye. Ane hutsinye uri serious. Hwinza. Ndinakatakodana Mbida pakati penyu murutu. Ndini. Right, welcome. My name is DJ Sparks. Tiri panapa patinoita ngwavhiridzo netsvakiridzo, patinotsvaga nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika mastreets, patinouya neumbowo hwadzo tinyatsonzwisise so that mafunga anova pachena zvinhu zvese zvava clear. Saka pane nyaya dzakawanda dzatainzwa pamusoro pemaguest andinawo musoro nhasi. Guest ndatanga magesi andinawo boys, ndatanga mafollower pane time after ndanzwa nyaya dzakawanda dzanochiuya kwandiri DJ Sparks ko ningi kumuziva here zvakadai wakazvona ningi iyo ndiyazokonzesa kuti ningi iyo asabatike ningi iyo so. Saka nhasi ndina Colorfull, ndina Catarina, ino nyaya dzakawanda dzaitaurwa about Catarina and Hwinza, Catarina na Malloti zvakawandisa. So I decided nhasi kuti tiwape platform kuti vanyatsotsanangura nyaya zvizere kuti tirambe tichine information yatichinzwa yemakohwa. Saka ndakukokeredza maguest angu muchirongwa. Catarina, how are you? What is it? Ine ndiri bo. Colorfull. Yo, DJ Sparks. Uri bo here? Aiwa bo. I'm happy to see you. I'm happy too. Sure. Right. Saka since asonditangire kuna Catarina, ndautanga kwauri wewe. Bozi ndio wangu pana. Takan time ndichitaura Catarina maybe akona ngazondita Sparks akundisa pakona na Sparks. Saka tanga na Catarina. Kuna Colorfull. Colorfull ngona chi? Ndichitanga kuzokufollowa, ndichinzwa nezvako, ndichikutera ndichita sei. Nyaya ndakatanga kunzwa ndeyekuti Colorfull ukangoita mbiri Colorfull imagnet ukangoita mbiri chete Colorfull anobva aita se anobva abatika. Colorfull anoraura vaartista yakona mbijana chimotudza zvizere chinochitika. Hadizive kuti handiraure vanhu sachi but vanhu ndo vanondiraura. Kwezi ini ndiri munhu wekuti ndinotambira maartist ndiri munhu akambogara kuSTV kwaigara naEnza naLevels, so taipinda murounds navo kudhara because taigara semera, so ndaisangana nevanhu wese, so ndomungusangana nemamwe maartist andobva ndadanana nawo. Alright. Yeah, ndozvaiti. But so far list ndinaona madana nawo rakakura sei? Arirombokura. Ndakadanana naBagga. Mbida. Wakasira vamwe ndichataura nini? Unotaura but ndikutaura vandakadanana navo. Catarina ndikuye koko. Ndikutaura vandakadanana navo Bagga. Relationship. Bagga yedu timakamborona ofa true. Matombogara mese. Yeah, taigara tese. Alright. Bagga chimbori pa list izvo. Ndakadanana Bagga. Ndikadanana na Mbida. Na Max, yeah. 4. Chete. Aiwapo no. Ado. Kondovegere. Wabada dido. Wabada badido. Teflet. Alright. Ko na label. No libo panika mningina kanga nembogara nako kaikaze kashamini. So kaidanana na libo, so libo aigara arikumba kwangu because ndegara nemwana. So ndiri munhu weTikTok, saka most of the time tietura namapics kana akapfeka boxer short trip Mbida, but aidyanana nani nemfana wangu anonzi Shamini. Alright. Nebate papo. Alright. Nandochiti wakambo royana na Bagga. Mambo garamese na Bagga. Chii chakaitika kuti musazogare mese? What I understand kuti zvamusogara mese.
patidana naBagga munhu wekuti madhesi andakatangodana naye aiwanza zvekudhakwa but patikazogara tese zvanga zvanani saka tatoriwo paugara but munhu wekuti manager wake wamanejwa naye nguva iyoyo ainzi Shanda taisanzwanana because inini ndiri munhu wekuti ndaisada kudzirwa namanager wake ndaida kuita zvandaida inini naBagga so Shanda angakononge ndakunyanyomutorera artist wake zvekudaro so akafighta by all means kuti ndite sei ndisiyane neBagga because musi watikazorambana ndakabuda ndiri mutown so ndakabuda ndakapfeka imwe hembe ndadzoka ndakapfeka rimwe jezi ndobva wati kubva wachitungisa wabva wakapfeka jezi rakuti president bva vatolodha mwana badness so pakatorwa nyaya Bagga munhu anofungisisa but yona ndi president papasina zviripi usually wakona pane hotsi panenge paine Hwinza president ameno kana ukembe kwawo ndiana wakambodana naye ku Hwinza president inini ndaitamba naHwinza kudhara Hwinza akatombodana nani kamuningi nakangu inini todanana relationship so Hwinza naHwinza president madezi achiwangu akadai saka tongoti Hwinza kauya otitora toenda kustudio kwaHwinza president tongochila chichi saka ameno vanhu vakazosvitsawo nyaya kuna Shanda so Shanda munhu aitry by all means kuti naBagga tirambani saka Bagga munhu wekuti aindida zvakanyanyisa saka akafeel as if ichi ndamurwadzisa because aindirwira kana Bagga munhu wekutoti kana kumashows ndikanzi ndaisaenda ivorotofura mota ichifamba yotomira ndodzoka ndotorwa saka kudanana kwedu zvazvanyanya zvekuti zvazvakumufilingidzawo basi right ndemafunga maallegation rinokuti ichokwadi ekuti pamakanetsana na anzani naBagga I mean anzi Bagga akakanganwa mushonga zuraya utasisi zvakafamba sei ndalisipo ndabuda mutown ndobva sana ndatobuda mutown pandakabuda mutown pacho ndaifonerwa naBagga zvikanzelo zvikanzi so munhu wekuti ainditaka nditi one word bhebu yakumba nyangwe ndiri kupi ndaidzoka saka musi wacho akabva vanhu futi vakamuti ndaenda kupi ndobva nditi ndaizotorwa namudiwa hudu ndakutoenda ndozodzoka next month uyezvezve so semunhu wekuti ndaigara naye ndaidanana naye ndandiri supposed kuita sei kusvika ipapo by then ndakabva ndatangawo kuita marounds angu andaita negirls tanga tatienda kupona umwe asikana anonzi Anablo so pandakazodzoka ndakatoti ndichisvika vandasvikiromba kwanaBagga chisvikiromba kwanaBagga ane mumwe mukoma vake mvua tobuda panze zvikanzi mawani komana mwa mushonga wemakonzo angari kwambia Dorcas ari kungorutsa chitobva panapa because vabereki vaBagga vari kukurova ndobva ndatiza ndokubva kwandakazoita but paakatomwa akaenda kwambia Dorcas nandisipo ndozvimwe futi zvakazoita kuti ndinyanyorambana naBagga because vabereki vake vanga kuti mwana wedu aida kutokufira uri kuitisa mwana wedu anokuda so ya saka pakatraiwa by all means kuti tirambane by then colorful alright it's okay apa vanada kuita ndati tingogata ngopinda munyaya because kuna vamwe 2 3 4 vanonga vasina data vanonga vachiona ndagara ngoziva zvine zvichiitika anombodzi colorful star rake ndiani ndini but your real name my real name is Tanatswa Banda yes Catarina your real name ndinonzi Kudzai Mazenge alright Catarina ndakanzwa dzako dzakawandisa and ndichikufollowa but nyaya hombe yandakayatsonzwa yaipisa ndeyakona Hwinza mamuri relationship ezvakamira sei mundudzo kama wakona Hwinza ngokamira sei ukama wangu naHwinza taidanana but kudanana kwataiita isusu zvanga zvisiri paloud zvazvekuti munhu isaiziva instavant but chimwe chinjakazoitika ndechekuti kwakazouyawo Malloti then Malloti paakauya achipinda mulife maHwinza ndakatombobvunza ndikaudzwa kunzi Malloti ndimanager wake alright panangosiyana which means iwo ndo wakatotanga kubva apo before Malloti ndakatanga before Malloti alright then pandazotoona kuti vanhu vakudanana pandasiyana nemukomana akaramba idana naMalloti vachiita drama ravo vachiita sei vazosvika pastage yekuti vakanetsana zvaizikanwa nenyika yese paipai then pavakasiyana paipai vatadzokerana Hwinza bvauya futi patadzokerana but kudzokerana kwatikaita futi ikoko ivo futi vakazodzokerana isusu hatinozombobvira tarambana then vavazonyatsorambana sezvako izvinezvi isusu vatangoramba tichikontinyawo zvataita
alright vamakuramba muchidanana alright saka imimi makazoita na cross sei naMalloti because pane maclips atakaona zvinzi Malloti nemagangsters kumba kwenyu vakakurova vakatasiya chii chakaitika? Alright, panyaya andataura yekuti Malloti ainzi ndimanager akatanga kundituka pafoni paHwinza, then takatochinyana mashoko takatotukana zvatopera, but munhu wekutoti inini moyo wangu ka ndaisatomfarira ndandikamuvenga bota ndikambonetsana plus futi takambodana nemunhu wani handiti saka kubva ipapo hatinombobvira takafarirana. Then Colorfull uyu anga ari shamwari yangu andika asati akutamana naMalloti. Colorfull bhazo nogara naMalloti atadza kunzwanana zvawakanzwanana ikoko, then Color akadzoka futi bheki kwandiri. Alright. Then tasangana kudaro nyaya yegrudge ravo iye naMalloti riyari vanga vanonga vagara vachingonetsana vatangobatanawo negrudge rangu inini remurume riyari naColorfull, then vatatangoita mavhidhiyo edu paTikTok tichitukawo tichiita seiseiwozvo kungotukanawo pasocial media zviya tichitoitawo life yedu. Then there is this other day ongotori muswe Saturday taidotoenda kushow naHwinza wakadoma around 11 tanonoka kumuka kwezi tantarira takadhakwa tichitotsvaira tandikavhura dho rekumba kwangu kwandogara inini nandina Colorfull. Malloti bva asvika nanzvadzi yake yainzi Tafara nemwe mukomana wangu yainzi Macro naUlingend bvatopinda. Saka pamba pandogara inini panoswera pasina vanhu vanogara vari kubasa, landlord wangu akatora mari vanoenda kumusha. Saka I think pane munhu akavaudza kuti pane pasina vanhu vanongerikana vasvika bvatonanga dho bvatopinda bvatanga kuataka because inini ndandikamira pamusoro pembedha ndichigadzisa mosquito net yangu anga sina kutondiona bvatanga urowa. Saka pawakatanga urowa ndava ndatanga kuti musarove mwana zvikanzi kana newewo chiyataura vhaugoti kana newewo urefti tanga tichitokuda bvatotanga kutondirova pepe bvandatomupushidzira bvandatomudhifita bvandamupushira uku ndauda kubuda nepadho pepe hanzvadzi yake yaMalloti bva yandibata bva yandigarisa pasi bva yandibata maoko bvandirova. Then Malloti bvatora cup nebhodho ranga inaro bvatanga kundorova musoro ndakagara pasi ndakabatwa maoko. Uyu anga atorawo dhara saka anga kubuda ropa anga akwara, saka ameno kuti iye akafunga kuti atokwara chaizvo akabva angogara kwake aichema ari pakona chichi. Then bvandatorowa pepa ibva wabuda bva waenda vanhu ndopa vakatozotanga kuuya vatozonzwa noise because ndakazotanga kudetsera. Alright. Colorfull mamuripo makabata nziro here. Saka nyaya yavaita kuti kukurovera obviously kana chirova munhu ka inotorwa muchiti iwewe bye apa neapa vaita kuti nyaya ndeyaHwinza here kana nyaya ndeyemavidhios anga akuzama makuzoita kuTikTok? Nyaya yemavidhios ataitukana zvese nenyaya yaHwinza. Yange siri nyaya yaHwinza because Malloti zveshuwa anga asadi zvake Hwinza honestly speaking, but nyaya yange iri nyaya yekuti a day before tanga tambosangana naMalloti tina Hwinza. So kusangana naMalloti tina Hwinza kwatakaita Hwinza nemafriends akanonzi anaGodhi. Alright. So vanaGodhi veve mabounce ochichi. So vanaGodhi vagara vanotamba naHwinza vanenge vakatongoona Malloti vanenge vakutongofungira sei netsana naye nyaya dzavo dzekumashure. Saka tanga tiripo. Saka pakaenderwa Malloti takabva taendawo ndinakudzi. Alright. Tatamirawo tina naKatarina tatamirawo. So Malloti susu paakazouya achiti ataka paitaura nyaya akazofona paitaura nyaya inge aiti hanzi sinyaya yaHwinza but inyaya yekuti mahanzi maida kuzvononge mamonya because imi makahayiwa naHwinza nemamonya aHwinza kuti mutirove zvekuti dai musuye tisina kutiza dai takatokwadzwa. Saka inyaya yekuti makaita sei makauya naHwinza muchida kuti ataka ndonyaya ndazokuwira yekuti musashandiswe naHwinza musaganire nyaya dzisiri dzenyu. Ndo zvakaitika ndo matauriro andakanzwa Malloti achitaura achiita. Saka imimi makazourongwawo pachigangster penyu mandodzokeserawo zvakatongorongwa muraini nevanhu vekumaraini kwanaKatarina like mukoma vake kuti aiwa masisi vaitwa rafu pavakatoatakwa tatesipo tese nakudzi. By then mabrothers akudzi ndo vakabvaona musikano mwana akaita sei akwadza sistreni yedu. Saka rega titombomitawo rafu because akaitawo mwana wedu rafu ndopa vakamustripisa. But isusu ine interview with Malloti anoti Hwinza anga aripo Catarina anga aripo and mimi ndimakatora mavidhiyo asi naked makabva maposta imimi
na ari kunyepa isusu takatofonerwa kunzi huyai Malloti akurohwa tikatosvika aenda Hwinza musi wacho atozotanga ari munyika yeZimbabwe ere handida kunyeperai pakaitwa tunyaya twese twekuzonzi isusu tazorohwa naMalloti Malloti azobvisiswa netimu redu hembe kufiyo zvese zvezvozvo Hwinza anga asisipo Hwinza panga angoripo ndepe 1 day Malloti asati atoya kuumba kwaKatarina ndopaakauya ndopanga tingori naHwinza chete Malloti achibvunzwa neshamwa dzaHwinza kuti yo nungochishumburudza mwana sei pamwe pese Hwinza anga asisipo dzanga dzatowo dzegirls neodza because Malloti akazorohwa nemunhu wese kwanga kurohwerwa chii nemunhu wese nekuti aitonetsa kamwana kana kambogara nako kaikai anga akugara naye so vakatadzofutira naMalloti achitunodziswa achihure naColorfull chichichichi bva vamutora mwana aminuti vakazoita sei so mwana akazotangodanana neshamwari yanaMalloti inonzi Tanya ure Hadith. What kind of a question is that? Hadith. What kind? Catarina. Sadaru. What kind of a question is that? No, boys, ukona chi. Ukona kunzo unodzidzisa munhu chi. Urika vanhu vanongo vanongo vachijaja urone vachimona outlook. Nenyaya yekuti iye yambotaura ma-artist. Sanga nema-artist hobo and atidanane nawo but ma-pics, ma-videos munhu akaona mbato unongo vanhu vari kudana zvafanekwa libwe ye. Kandi vanhu vangokutoti Colorfull kudana nemwana. But zvanga zvitomborizvo. Ndakapfeka boxer short ari pambedza ona muzondi wangu by then libo aitodanana aitodyanana nekamunhu akandeigara pashameni Catarina list yako yema-artist akamira sei ra Colorfull tarinzwa rako iwe rina Hwinza rani rangu inini ringori nevanhu 2 chete just 2 Mbida naHwinza chete oh my god 4 Mbida Well, I think it's for a bottle of Mbida. Then I talk about Mbida pakati penyu mutu. Ndini. Chicha katika Mbida. Magaramba nazoita sei? Magadana nazoita sei? Ini na Mbida. Like ini na Mbida taidzidza like pa same school but yanga ari senior wangu ini ndiri junior. Then from there anenge akatobva form ini ndiri form ana achingondinyenga ndichimuramba achindinyenga ndichimuramba. Pandatozopedza chikoro takutoitawo life yangu. Ipapo manje ndamborambana naHwinza bebe. Alright. Vauya vandinyenga pandazongomubvumawo. Ngomvuma wewe ngomvuma. Pandazongomvuma because ngo yange yareba blafutina ndakunyara haisa effort ngoma 90 plus anga celeb ngakuya so kana angagara chimba bhodhara aitotamba bhora ndaitopisa aitotamba bhora isise crashira majabi guys aitopisa majabhora because hapana munhu angasingamziye pachikoro pataidzidza aitopisa ndaidiwa nemabhebi but inini takazongodanana ndakazongomvuma marambira nechi naMbida anosaka sakala Colorfull nyaya dzake dzambida taura naMbida takazoramba nere tine takazorambana yedu but chandiri kurememba ndechekuti akazotanga kudanana naColorfull achidanana neni futi but ndaiti ndikamubvunza nyaya yaColorfull izviramba ini bva ndazosvika pakutanga kutaura naColorfull behind his back asingazvizive wasando kuzena kwamakazoita naColorfull kusanganiswa nemurume takatokutoti ndibida ndetsatomuziya so vakwana vanotaura paTikTok saka imi makasangana sei naMbida ini natawanda ndaswera ndi kustudio kwaWindi President Windi President Windi President kushitungwisa Windi President naHwinza vanowirirana zvotodaro waiziya sikati aienda naHwinza because ndaitoti pana Hwinza ndo pana ndiri kudhara tatiri bhande nebhurugwa ari sawira wangu ona sikati uya kana bhururu toenda kustudio kwaHwinza ndo kwaiuya Mbida so Mbida munhu angori neyo unoziva anongoda mabhebhe sikaitondinyenga madhezi ekwaWindi President ndichimuramba so mukomana ndobva azoida kuclash aida kuklashika mwana but atoimba bvahuni kati kutotrenda kazesezve mukomana ndanafonera Mbida long time ndakusuwa sikanzi kaloripo kati ndikota first ndopa akazotanga kuya kota first kati tangodanana iye nchimbatira zvinhu zvakudzi nchimbonetsana nakudzi nguva yacho okudzi aitodiwa kudziona Mbida hameno zvakazoitana vega Mbida ndobva atozotanga manje kuchidana neni zvekuti taitoenda palife
inini Mbida naushu nakudzi vanhu vachivhunza kuti kwakazoita sei Mbida totanda kudanana nakala chichichichi bye tichitoenda palive tichitodanana chiita so vamwe vanhu vangonoti ndakabetray kudzi but haina kubetray cause kuti ndimuziye ndimbida zvangofanira kuti angasiri shamwari yangu patime yacho angasitombouri shamwari yangu angangoriwo like munhuwo wekuti tikatosangana neye anenge aitiswa nemukomana angasitombouri kana friend yangu zvekuti ndakamusinicha zvinotaurwa nevanhu because nasingamuziye nasingatambe naye ndakatonyimwa naMbida ndokutotezwa kuti ndimuziye waiziya saka chichakazoita kuti muramba naMbida kati muchikudanana ndini izveri chikahe ndini kuti chakazoitwa kuti ndiramba nenatawanda manje ndechekuti nini nozoti handisi gangster as such like tawanda munhu akaitaka kunyarara ona ndaitomirira tikaenda mashows ndatomuti usikupinda pastage usinopiwa mari sona saka manje Mbida madaisy atanga tambetonge because akadai nemunhu anenge atsoma sort of like maugara mese waiziya so tawanda munhu wekuti ndakazoona kuti ari married so ndakazobata foni yaTawanda mva ndona mameseji baba ninge pari kudiwa rent mwana ari kudirwa school fees then I was like Mbida tinobva mashow mudhara toita 300 toya 32 toirakashamba muno mutodhako une mukadzi nemwana chichichichi ona anga ari selfish kumukadzi wake nemwana wake 1 2 anga sinombobvira handudzi kuti ine mukadzi nemwana even now ndo zvanotoita antonyinga asikana but anga sinombobvira handudzi kuti ataure kuti ndakarora ona zvekutoti recently takatombono panikamboda tafutika kudzokera Naye ndabva ndatomoti ndina kudzi zvikanzabo hazvina basa zviri fani tikatonomutora tikatonoraromba kwangu kudzakarara kwake akarara kwake naMbida tikatorara kwedu but Mbida aiwa hatina edu munhu wekuti akangonditi bhebi uri kupi handizotadze kuenda kuti tiuye naye kakumba kwangu because hanzi akambodanana nakudzi ndotadza kumuti handei ndakatomuti handiti makarambana handei kudzi akatorara kwake ndikatorarawo kwangu zvatina zvatakaita edu but after ipapo pacho ndakazongofilawo ndega kuti anchanakirwa nyange wakagara nemunhu yatsofila kuti aniganja vanakirwe nava plus izvezvi tinenge tabos mari working class malevels angu ndekuti I don't even give a fuck because kudhara ndiri munhu wekuti asingaende kana kubasa saka Mbida munhu wekuti akatobva kumashows akatonditi kana why baby so ndaitofara ma50 tikabvawo kushow akapiwawo kana 200 tikabvawo kumashow akapiwawo 200 oti 70 manje problem yapa kuti kumba hazoendeze manje oti kana 70 chichipe pai toto so munhu wekuti ndefilonge pamwe ndiri queen by then ndibva ndazotanga wokushanda ndichidanana naMbida but ende kuti ndizikanwe no but kuti you know what Mbida munhu wekuti mulife mangu kaSparks nyange akanzi ashayiwa chindi nemari ndife ndakaregera muitira nyange akanzi aita sei no kuti ndizikanwe ndiMbida ndakaenda paTikTok ndichidanana naMbida ndine 10 followers wana so kudanana kwandikaita naMbida within 2 months ndakabva ndatotanga kuboosta vanhu vakundiziya ndikastarta business rangu remafuta Colorfull Cosmetics izvezvi right now mafuta angu board shaping everything zvandotengesa vanhu vakutenga through zita rangu rekuti Colorfull ende munhu kaita kuti ndidai ndiMbida dai pasina Mbida pamwe dai tichitomirira mbingo kuti bosi ningi chimbondoona marova by then because of Mbida izvezvi munhu akatofona bosi nomuzoti bosi umba kwako waiziya saka Mbida changed my life. Mbida changed my life. Saka chokwadi kaje unoona kuchinja life yemunhu basa utakakuona ngewewe. No. Ndikumtenda. Ukumtenda but kumtenda is not enough. Kwakaya chimbuta alright Colorfull right it's okay kumtenda ndiri pama 1 but chimboni pawo. Zve 6 Naye mwana mudika I know. Doti zveshe. Mwana mudiki. Mwana mudiki. But akandifonera tikala una padn mukadzi wangu ana chikafu chitombondiona 30 ndomhanyo chaizvo nomukandira ndotomupa yes he changed my life bro zvekuti izvezvi
yo sikutiwonawo here like taitoshandisawo chimbapa 360 kana bhodhi takatochinja chimbapa 360 oyo Alright, Catarina, it's okay. Ndikudzoka ikoko Catarina. Saka nasa ukama wina Hwinza izvo kamira sei. Wana Hwinza kana. Kuna Hwinza. Nambida. Makasangana munokwasere kuti akaita problem nomuposa Mbida akachinjwa life yenye. Chinjwa yafamba sei. Nanzo muchiti but mari akanoburitsa. Inini ndingati akachinja life yangu search because ini ndaidana naMbida njigara kumba kwamamwangu andi. Paibata mari aindipa ndaitenga hembe taita life yedu isusu inotwanira. Inini. Aronda baba chakapedza. Pakabva ku-UK Mbida. Ndakapiwa mari. Chakazara. Anga aine mari yakawanda. Zvekuti nini ndikada mari yese yakandipa ipapo yasvika kana ku500. 4. Munhu anogara namama nadhedhi. 4. Unonaka. Achora chokwadi ndakapiwa. Plus ndakagirwa hembe. Ndakagirwa tkuno bhutsu. Akanditengera tandiri murudo taidanana. Kujeni hanzi chi. Kudeni kwake. Kwake. Saka toita vachibva ku-UK. Saka ku UK. Akadzoka. Akasvika ku-airport kunenge kuma 2 am. 2 am. Hello baby wemutitore. But arova mota ini nesister yangu. Renontora munhu. Patangoita life yedu ipapo handitotsvaga chikafu baby ndine nzara chichi. Takaita dzinenge 2 weeks. Right. Asati aenda kumba mukadzi wake. 4. Tichidya mari tichiita zvekuti mukadzi akazotofona achiti koyo haundozoto wakadzoka inda tandiri manake tainakirwa 2 weeks dzakawanda zveshuwa ndo zvakatoitika pachigaya kuti zvainzi bhebhi ndikaenda ku-UK ndikadzoka dakuyozokuroora apa munhu ane mukadzi kumba wasvika kuzviziva nemwana ndandakuzviziva but ndasandanyatsoZviona chaizvo because it was more like mukadzi wacho anga asina foni stuff so zvinhu zviya ndosaka pamwe Mbida achiti isu tikadanana naye hana pressure inoti timutore mavhidhiyo timpost because mukadzi wacho tengere foni iye haatode ende haatode kuti aite zvemagroup o zvemafriends epanext door kana chichi Mbida but anenge anayo because inini kuzoti ndizvizive ndakaona chati baba ninga musiku yakomba isina 3 months munobhadhara renda nezuro takadya tuwaya Mbida ndiyaishandiseyo Mbida paakachinja akanotora kushop kwaBoslands zviri fani sha zviri fani very funny yo my friend rudo me rudo ndopepe panenge pachizonziwa but still ati maipusha maworks muchiita maendorsement saka zvangonakira kuti zvaita semari yake maizia right ko apa manetsana naHwinza handi ndakanzomba kunze mune nhumbu are you pregnant zveshuwa nyaya yenhumbu aiwa handina nhumbu content dzingoriwo nyaya yavo bla futi semunhu angarowa neheartbreak ndasinombozvitarisa zvinhu zvakaitika zvazvo vari nangu mukomana akatondudza chakaitika manje ka pafamba zvinyaya izvozvozvo Hwinza yanda anga kumboita matour ake ari kuPretoria kuSouth Africa ye anga nemusikana manje wanga kudanana naye ikoko anonzi Ellen so vanhu vanga kutodanana zvekuti Hwinza ndakatomborowa ari kuSouth Africa alright paakazodzokawo kuno taitoita life yedu kwese tichienda tichiita sei but angakurespecta musikana yeomona mavhidhiyo akuramba chero zvemapics asachakatondidedza akanditi kala kudza anombondiposta achidai handisi kunakirwa ndani bhebhi rangu rinonzi Ellen munhu wandakambodana naye kudhara kudza ndidi umubetray so kuti ndimudzewo kuti mamwe mavhidhiyo ari kundiposta ndinaye chichi bhebhi kula down tadaurora takazorora ati manje inininga yangu ingazorora inini ndichitotambiswa pandimisobvadaiso ini ndobva ndaita zviragenesti yendo vanangoposta let's be honest guys timbotara nyaya iyi I don't believe kuti kutambiswa kuitwa sei hapana zvonzi kutambiswa ona zvinoitika hatimboti dambopa example iwe wandika ndine mukadzi andika ndotanga wadanana newe unofila nge ndikukutambisa ndika but kana wine aids ubva wandipa aids anangatambisa mumwe ndiani
Vematambisana. Amana. Vematambisana. Ndizvo kutambisa zvandizvibelieve. Ndotonanga wakadzika mudango wanda. Inini kutaura kuti kutambisa kwandikuedza kuti ndekekuti iye handudzo kuti nani mwe musikana saka iwe chingosiyana nendirambe akungosiyana neni pasina kuti tazonetsana pasocial media vanhu vazodaiso ingondodza kuti wangu anchanakire ndakaita muvhonda nemu because panguva yacho because inini munhu yasiyo pakubudisa mari esitukumbedi na Mbida. Hwinza mari banotenga Hwinza kunyatsokupa mari kuti anokupa but hatingambomukombe nemumwe tichitaura beku asi kutenga kutenga chi yemba anotenga magamendi chikafu chichi anongotenga zvanongochida anotenga iye anobhadhara panguva yanenge inaye saka anengonanga ine notsira afanira kana unaye because inyangu sparks ukatomuti kudata katanotenga ndine chigumbu chihombe kuti pakakwara Catarina Hwinza previous day angane mari ukutereresa angane mari taidya kwapatikazonouna vasikana Hwinza ndakamufonera chichema ndikati Catarina akufa Hwinza anga ari padhuze 100% sure uyo oreti titoro ngotendeswa kuchipatara oreti kalafu ndikuya taenda kuchipatara Hwinza shamwari yangu hatina senti Catarina ari kudo $5 yekudya kuda $20 handina mari njazotsvaga ndaita sure svika mumongo aburitsa mari wangoti mwana ndewangu so Hwinza mwana kuti ane hutsinye ndiri pama1 ane hutsinye uri serious Hwinza asi hauna murambodana na Hwinza handinodana naye but Hwinza vanhu vese aitombondinyengawo achidanana nemunhu wangu Hwinza reti munhu wekuti ini nangu vanhu vese vandakatamba navo vakadyiwa naHwinza kubva kukafriend kudhara because taitomena mashoka nembofamba nekapasi anola ozoda anodya oda nekuchengera mukuru wemushina mukuru wemushuna ende haadye masilenda vanhu vane kapotable board bara ane utsinya Hwinza mushuna Hwinza kwababalula mushuna yedio right utsinye but saka mafuta kuri kufamba here maybe pana 1 2 3 vada kutenga mafuta ekwanika kupa arotasiyanda titsvuga enda sei nore mafuta angu ndeyekuti pane vanhu vane ma-stretch marks vane ma-sports kufesi ma-stretch mark ndo ma-sugar line vamwe varume havadi kuti varume vavo vane then vane ma-knuckles eblack nevanodo sex body seyangu zvese tinazvo kushop kwedu kucentury mall even patiktok pangu vanhu vakauya vanotoona maproducts angu aiwa unoita pombi makadiko ende vanhu vari kusapota kuti promisa chi pana vanhu vakasimuka manje ka tinana vanhu vakauya because yoriyo ma-BMW pana imwe BMW yakauya vebaje iri kakuenderwa kai toienderere toistepelere hano atoshamwari yangu fani patinoze kwazi ngwere laitika akamboita interview akatikalafu chichi so munhu wekuti mavideo anzi colorfull so mavideo ake ese anoita ngwere light anonditega anondifollowa bona so munhu wekuti anga kuti akaita my life aibva auya kwandiri obva andieda waiza so he's not my type though andimbofi ndakadanana naye zvazviri zvekudhara zvekuvhunduka femu asi nezvitepe yako ndeipi unoti tepe yangu indo tepe yangu iri ndoda kungoita sei pasitaira yacho mukomana wangu anotoimba but he is my type mukomana wangu anoimba anonzani sparks wachikuita sarake kutangana nani chipera nani Naye Mr. my man Naye chipera nani Catarina mazano mukudana naniko mazano zverudo ndakatombomira ndikutotsvagwa anokwanisa kunyatsondisimudza chaiye ndotodo rudo zvekudanana sezvatiri kuita napersuade jokes iwewe udana persuade namadedido chikuiti iwewe relationship yangu namadede madededa kuchikani zvamanje madededa
relationship yangu namadede kama munhu wekuti at first kona madedo makalinga sei akatibvita loud boys madedo achingoro wakanhamba ndika but totanga right chimene ndakaona colorful chiona manje zvakaitika pana madede aiwirirana nana Mimi anga friend yana Malloti but then aindisi ainini ona so aiuya ondona ndina Mimi Malloti munaigara chindudzoti kala wakanake wewe usanyengerera nambida vakala you are very beautiful kuti nditenga tengesa mafuta and start a business rangu nditengesere vanhu zvinhu zvinoita is because of Malloti ndomutenda futi nerimwe side you know anzi naMalloti muri mahure echinherera munhu anozongotaura zvake because is Tom Tigogo because in person akashata then ndakazvitaura zvekuti mahure echinherera zvinorevei you and you anzi Mimi muri mahure echinherera aiwa munhu hure munhu akaita munhu wekuti akazorwadziwa waize kuti inini pandakazobve koko vakazobuditsa vhidhiyo inini ndikazopostwa kuti handiudzirwe nevanhu vandoziva sina filita but madede kuti ndimuzive is because ailingana naMimi so vakazomboyomba kwangu vana naMalloti chichichiona so abva ndakabva ndaita vhidhiyo madede daukudza honestly like machatsidida udaita vhidhiyo madede mva ndikandira namba chichi yesikalafu chichichi ndokufarira tata tonomona tata tanga kuita mavhidhiyo so tichitarisa unoziva uchingosangana nemunhu unotiona kuti this guy akunakirwa nini so nemamwe mavibe magangster persuade igangster you know tatange sort of like akuflata ndobva ndazonomubvongonyora futi pamanasiyana nei but munhu wekuti iye nenika sei papapapa manje karendi munhu wekuti hatimbofe takabukana waize zvakunetsa pasitera rangu namadedido titoti tichinamira bhurugwa nebhani pana kalafuona pasitera yacho kalafu hapana chimboni pawo mandede munhu wekuti aminoti kunyara kana kuti irrespect you know but ndongochito zvona ndahamba nakunakirwa ende totonakidzana zvaizvezvi tinotowirirana loud totoita yatinenge tichitoita totoita yatinenge tichitoita zvezvezvi ndewangu iwewe ususpect panana pakembe yana madedido apa kati ndowafela youth aiwa hakana avana ndingambodanana nawo ungachauya 4 right I think itataura ndizvo zvangada ndikubvunza yangu but because of time maybe tonambozvisiya because but what is important saka Naye are you single ininika I'm very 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 single and searching yokudana niyo my man is outside I'm happily in a relationship 4 yeah ndihamba nawesestatus yanganzoni ndati ndikuda chamba ndikuda pizza ndachi aya nazvo munoona sei apana mimi ndoshonishamza ndikuti apana mukushandisa kunaka here mukushandisa tikoti mushonga here mungazoshandisa chichi chinechitika kuti mwabvudomoro apana iwe unodziva panenge pane rudo here sparks isisi kunoku kunopiwa vanhu love you know ayoti hanzi kalafu zvaanoita manje hanzi kalafu angona kuti anakirwa newe angona kufona ndepiriboy here chichi anakirwa newe obva angospenda kana 50 but panopera month inenge yadzoka yake 50 yake plus maprofits chichichichichi ndostate chamunoshandise Catarina daitika zvita kunangwere laitakauya rini mwana unoona sparks pamwe pacho kudhara ka unenge uchivhundukuwa pano chiti aita bm aita fm waiza but zvaizvezvi kana ndikato zvaizvezvika alright kudhara tori munhu wekuti ona 4 kudhara titoriwa nekuti taituvhunduka kuti munhu awina bms kanenge ane tumari rega titomboti madasi hambira kaenda masho taita tumari but izvezvika nditokwanisa kutodanana nerovha itisina kana chari naro because of love because of muchingonakirana muchikonekta muchiwirirana because of love nekuti izvezvi ndikadobhatira rendi ndikadotenga hembe ndikadoburuka musoro zvese ndakukwanisa kuzvitira pachangu so right now handisina basa nevanhu vese nefemo because izvezvi ndane business rangu Colorfull products because ndakutozikanwa kudhara already waize saka vavo vokuti vanangwere light vacho vachitoya tichitoononga vari pasi pedu izvezvi
ndo vatofana kutoita tisu takutofana kutovapisisa takutofana kutoita kuti vazikanwe kutoti nini ndakufana kutera vana kuti vazikanwe ndo vandakutofana kutoita kuti vazikanwe malevha atosiyana right now ndinotozvifila kuti tori nepower nanogona kufana kupisa ndazodiscovered a lot is going on kumasequence enyu aya zokudaidza ndimboyatsonzwa kuti zvinenge zvichiitika bhozi isu tikadautaura tega zvamanje manje hapana chada kutinzwa ende vanhu hausi kutinzwisisa totonge totaura zvinhu zvekunyepa vanhu zvese zvatoita isu ndezvekunyepa bhozi netatangirwa futi kutaura saka zvedu zvine sisina basi at least iwotauyo pekuti tonzwikwa nemunhu wese I'm sure kuti motonzwika chete musi mwe unogona type yako ndeipi naini ndodaura ndichivhada asida kuti unamboti single type yako ndeipi ndoda munhu akadai so uchibva panapa ndika guys mbobva mandibata ndangokupai kana ngomubata pamupai payo patwitter type yako noti mufeso unodai munhu akaita sei inini manje type yangu not a celeb ndinoda type yemunhu takambopaita but hey maceleb anonetsa waona togona kungoti tikanetsana muna ngonongoposta tanetsana besides posta maceleb anenge achitodiwa lafuti aiwa Colorfull mpeso kuda munhu akaita sei inini Sparks hayo ndinoda rudo wamboona zvinhu zvangu zvese zvinika kudanana nombozvona nangundofa uda zvekuposta alright andidi uda zvekuposta ndoda live nyange sizvekuposta uyandikudze honestly speaking ameno maybe ndakasiyana nevamwe handidi jendo ndofarira magangster alright I smoke weed and I smoke white weed whatever my gangster use zvandikudze yeah I'm a gangster girl so ndoda mukomana gangster zvekuti tikadanana that's why ndakadanana Bagga chinenge chiri chigangster movement chigangster love so vanhu vanenge vachinditi hey uya step yako ndichitononge ndiye step yangu because magento anopfeka tumasutu chichi vanomwa doro rega hano tichitoda ivavo unozvifila tokanaka ndini and I know I'm pretty yes confidence what is important in life is confidence confidence inokusvitsa umberi confidence inodiwa ameno muchine zvimwe zvekutaura ndisa ndavhara zvangu tudongoti Sparks inini vanhu vanoziva Colorfull chichi guys muzouyo kuzosapota business redu Colorfull cosmetics kushop yangu iri kuCentury Mall TikTok account yangu Colorfull munongo yamazotasi then kuda kuti kuna Mbida you changed my life Malloti futi thank you so much because kuti ndizobika mafuta everything is because of you yeah anchadanana nevanhu vese vakuya upcoming because I'm now chimama you know upcoming watasimuka makwara atiri ndinotoimbawo kuti ndidiwa naColorfull by foot kwemimi inini ndiri kungofarawo zvangu kuti Sparks watidedza podcast vanhu vazhinji vachakwanisawo kuona this podcast yatiri kuita vakwanisawo kunzwisisa mafambiro akaita nyaya cause vanhu vakanzwa one side of which kunzwa kwakaita one side isi tandatovharirwa zvese zvanga tichataura zvanisisina musoro so I'm singing thank you ndezvangada kuti ndikupe advice ka yes munoida here advice pemakamera todo kuti kutsurwa tichiterera I think asina kutsura ini kudzwa dakutoti imima ndika vanhu vanouya andika vaine mari dzavo dzidye istereke bona zvamakaita yambida yezve mufanira kuwedzera pesi vanhu ngavadye mari takaidya kusvika bhima isisa mihanzi patikarambana naye zezvimone vanhu bhima yakaigadzirisa yakufamba izvi yakufamba bara akungonyenge bara asisina basa ko hadzidzere this time akauya ndika ati mumuri wepart 2 part 2 plus zvozvite chichadebo isi munhuwo bhima yake yatanga Mbida munhu kuti haitane kufa stereki anenge asina tumari anenge ane mhuri chichi inini hangu personaliyo
Amchakwanisa kuti mamchidana naye. But ndokwanisa kumubatsi. Maybe kona ngale. Both kona ngale this time ndiyakawina. Saka I know girls kuti mune mchidamana ngachipisa and stuff. Mukutoti kona ngale ndakamuvengereni. Kona ngale because of Mbida. Enemy yemunhu wangu enemy yangu but izvezvo titori ma top shot. Na kona ngale. Tinototaura zvekudaro zveloud but handidi kunyepa. Handimbofe ndakakurosa kuna kona ngale zvekurudo. Iye hambofa akakurosa zvandiri. But I can't comment what you are pretty. Oh yo. All right, guys. I think Catarina na Colorfull andika entembo wanongo ari free ndofana mbo wadaidza futi ndombo discuss dzimwe nyaya dzechitika bodzi dzimwe dzandinadzo hangu nyaya dzinachekuita ne life yenyu pana zvechikuita nema circles ezvinochitika and I'm sure kuti mune muchitase mune muchinzwisisa nyaya idzodzo nyaya sugar daddy muchinzwisisa nyaya dzema body counts muchinzwisisa nyaya dzekuti girlfriend allowance bodzi vamwe matopic atikufunidza kuti maybe vamwe vanada kuziya zvinochitika macircles nyaya dzekusmoka weed kuti zvakaipere zvakashateka chimwe musikana zviri boy I think tofana mboronga another day namune muri free then moya kunoku tombotara nyaya idzodzo dzisine nelife yenyu but life yenyu tainzisa kuti but tachinja ka life yedu inozvi pamari manje machinjira maita andika idzi dzidiki makudzinzwira tsitsi drama even njia unozero spark ukashiva mari rendi zvezvidokwanisa ukupa unoze pasina maboyfriends varume vanhu vari kusapota Colorfull Cosmetics vanhu vari kusapota inini manje Colorfull tambo chindiwonongota sabhodhi tasaskini inini manje kuona chi imama am attracted kuneona nondipa mari saka uchatoramba wakanamira inini manje am attracted kuneona nondipa mari saka usadoniso pamuyedzo please bozi ini vanondipa mari tokorotobuda teseke izvezvo alright amada kutendai but next time munongona mukana ndakudze matopics mamwe andinawo ndati discuss tionesana tichimboonesa tichimbovhurana pfungwa zvochitika mastreets nomboza ino kuti mune muchita zvakawanda munosangana zvakawanda zvimwe zvacho zvisina kuitika kwamuri but mafriends enyu chichichichi maiziya so I think next time ndokudai kuti munge muri panapa guys ndifungana kutosvika more than an hour ndichitaura navasikana ndezvakawanda zvekudiscassa thanks for watching, thanks for supporting namba muchingoona mapodcast anaya ticharamba tichiuya nezvakawanda. Thank you.